Não vamos para onde estão na presença. Não vamos fazer Não, como agora você está mussangano? É o Rumende e mussangano. É isso. Cura. Mas você está com a chifa de piloto. Eu não sei se você está fazendo isso. Munhu wese anobvumirwa kutaura ipapo. Kuti aiwa anganzwa inganzwa chipi ndatozoti. Anozosa. Saka ino poi vanenge akapara mhosva. Kana akapara mhosva akapara mhosva akapusa sekezo zvakumutevera chipi ose. Ha temire kutachasosiala ndo. Aiwa. Chipi anozosa. Chipi anozosa. Eu não sei se você está fazendo isso.
Maku police kana kuti mukutaura zvema chief panapa. Ah woman, woman. Ya dzipi ku? Dai chatora nyaya chief cha. Taura hako iwe. Ari pamusoro police inotoya pamusoro. Inda kuganganisa nyaya dzenyu mingi. Pane kuvhiringidza kwamuri kuita chief ne managers. Vatori pasi pa chief. Chief munhu. All right, tidambo kubvunza iwe. Dambo kubvunza. Iwewe ningi murewa. Chauri kurwadziwa nacho nenyaya yechief chiyo. Zvinoramba zvichiwedzera kufa kana machief aya asi kukwanisa kutenderera achizoona zvinhu izvozvo zvakafa. Chief akagara akumana atadza kuti atenderere aone. Handiti ndambokutaura kuti ndiye supervisor. Ndiye anoona kuti apa pari kuda kuwedzerwa vanhu 2 apa zvinhu zvifambe. Apa panoda munhu 1 apa kuti basa riri kuitwa pariri. Apa pari kubuda ngoda apa riri kufanirwa kucherwa ngoda iroro richiendeswa kuhurumende kuti munhu wese agute kana kuti ngoda iroro rikufanirwa kucherwa nevanhu vemunharaunda munomu kuti vabhenefite iyo kuti vagadzirise zvinhu zvamuri kutaura zvakafa zvacho izvo. Zvinobva kuna zvinhu zvavakutaura izvo zvinotorwadza futi kana vakadyoka kuda ngoda ngoda iroro rakabuda mumisha yevanhu ngoda iroro but vanhu vakabviswa vese vanhu vangu vari pepa vadii saka zvatitaura zvatakutaura zvine chikonzero chakaita kuti vabviswa havana kungobviswa vakabviswa ende vakabviswa vachiendeswa samwe kuti vanhu vanoona kugara panhu pakanaka kupfuura pakanaka pavanga vari pavanga vari apa pakabuda ka kukoshwa handii ndo zvati kutaura zvinochengetedzwa nemachifu vanhu ivavo vakadziswa vaivai vanga vakutora vanhu vekunze vavainotora vachiva vachitora zvinhu zviyazvi hazvichabhenefita vanhu vemunharaunda handiti zvakutotorwa zvichiendeswa samwe instead yekuti zvishandiswe zvibatsire nharaunda yedu izvo dunhu redu harichiri nani chii kuti zvidyiwa zvedu tiri pachedu so panoti zvitorwe nevekunze chiri nani kuti tibhenefite isusu ndosaka vakazobvisaka chii takachadzirwa murehwa vanhu vaiva vanga vakutonotora vanhu vane zvimishini zvavo zvokuya kuzochera pakutoitwa kuti masmall scale mining imomo tosina mapepa tosiri kuzikanwa kana nachii kuti ndo zviri kuitika handiti saka chief paakazviziya mushure mekunge afamba kufamba kaiko ndobasa remotikari dzandanga ndichamutaura nazvikanwa kafiwa futi mama akupondana pamupombwa wanga wandizaakupondana pachenyu pasati pambouya masoja mama akurwa mega vanhu vacho vatema ivavo vanhu vanga vafa kwanga tione vanhu vanga vakutotaurwa nzi vanhu vakati vatofa pamusati vane mapurisa vakatozoona kuti maiwe ndechitotora kuti vanhu vacho mama kurovana ndokusumudza kwakazoita machief nyaya kuendesa kumusoro taisusu levo ikai tatraya kutongo matongeredu saka chief akapara mhosva taura kwewe vavapira kumberi vapazogadziriswa pakuda kuchengetedzwa pakuda vanochengetedza nyararo vachiuya vachichengetedza zvinhu zvaiva zvifambe nechaneo chaiyo chaiyo yazvinofanira kunge zvichienda nayo tisingazivi hedu kana pane vamakaona vachizozviendesawo nenzira isiyo asi mafambisirwo azvakaitwa chaizvo hatavana machief hapana pavakatara chief marange chief marange vakafambisa sezvazvo lazi mukuru wangu panyaya yemotikari baibe tibozviona iwo chief kumusha pasiyana nekuti unoona kombi ye5 rand wakananga pachegudu kana paende nzira dzacho kuda unotonga nyaya apa chief ane 45 years kuti afambe kunosvika ikoko mangwana saka panotoda chi motokari kunokumanje ka dai mati vekunoka vapanopiwa motokari because akangoenda pasera apa okwira kekoini akangoenda apa okwira ke5 rand manje chief anotoda motikari yekuti atokwanisa kuenda kana kuti 20k ende ndokuti vasanonokesvika kana kuri kumaaiaoshaeoara kutongwa avasikopiwa motikari kunzi chief haangotongedzaanotodedzwa unyange nemumwe chief wekuri mwedumunhu mangu muromo kanyaya yechindiwa zvipatara muna mambureza arimoachingomira hamuna mambureza mafire brigade zviri kumhanya zvisina mvura kwaita moto zvakabouka zvimatengi izvo chiri nani chii kusakatatenga zvinhu izvo pane kuzopa machief edaya motikari mafire brigade mati ari kumhanya akabouka ne kanzura ine maweredha ine machii
engineering department. Chamunga to chemeka pamwe munye mvura inodzime kuti vari kufambire. Vafana kutosungwa. Vanhu zvinhu zvavari kutoa. Fabricate ikatoone kwaisina mvura imbo. Hanazvo zvinhu izvozvo. Imhosva. Vari kutoita mukonyo. Izvezvi hatina mvura zvino. Vakavhara. Kwete kuti hakuna mvura iyi. Yakavharwa. Yakakuvhara. Yei. Vari kugadzira mapaipi. Mapaipi. Kupika vari kugadzira. Mapaipi anogadzira. Dai kwangu kuri kumusha tisina mhosva iyi. Machifa anenge achitaura nevanhu. Manye unovanda mabhoho ari. Hakuna munhu raunosvika. Chifa asikutonga Harare. Chifa arikutonga kumusha. Ndiane kodzere kuti aiwa kuno kudocherwa zvigorani kwakadai kuda kusvika makliniki. Asi dai muchinzi maenda kuchegutu mao amaona panofanira kuti pane kliniki. Hapana kliniki. Vanhu vari kutaura. Saka machinwa akasina moto Harare vachinorapwa kumaruma rural area. Ande unoona ezvinezvo vanhu vanonona rapwa kunana osos. Machifu ibasa remachifu. Handinokuona. Chifu ari kubata chipatara chemunharaunda yake tichinge chine zvese. Ari kuti kukwanisa kuti ndikubve kunoku kuHarare muchinorapwa ikoko.